It's a good toy for my mom. One of father of my two. Don't question. What is the garbage? That's not one. Kwa rare. Nchaza dati ni sabu, ukukubesi.
ndauza basic basa wangu. Nakomana ndasiya nyangu muno iri going on. Jirikinene vanorizere kubesa. Vata drop out aziya manje baba. Sai ndichazokudedza kwa Harold kuno kune jerikin na sabuku. Nemuna anga ine jerikin zviri mukona zvakachinyito zvikona sabuku jerikin nemuna nemuna akato vari mukona vari mukona indo zvakachikuti ha mukona kupi manje kubasa kwedu indo zvakotorawo chinchangu hwani ipapo sabuku anopinda papa eh ukomesera sabuku apa kumomesera ka handisi kumomesera but ye ndiye achazoudzwa vanhu vake kuti next time para pakaunganwa musatasi musatore zvinhu zvamusatasi sei kunyanyanya jerikin je isi kwere kuti kunyanyanyanya ndodzi mei ndi jerikin ndikodzesa kuti sabuku azopinda mo ndinandakuzoripa pfana wako wekuharara pano ko uyu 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 pfana wako mpana hana problem newe ndichete hello uyu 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 awito tata kumba uyu uyu ndewangu atitata kumba akaita sei abadwa ni mwana tata takabereka akaita sei dr atsurike eh dr atsurike hauti mhosva akaita sei dangonzo ndandibvirira kudara yazvwani kwati kwati unozvimagine ndakabereka please mwana mudiki kuvana vangu vese sanditoto murespira kuti mwana saka vanyinzwa kuti kune kuri zvinhu sezvo nokuti takanga takutofukiza funa dza magrazi vanga vada kuburuka motika here vaona mfano wakaita chii vati anga ndino nakadaro abisa mana nakadaro icho kwati kai hona zvinoita magido zvati chii kati tikuita zvinhu zvedu ka ngaite zvinhu zvedu 11 tizati tikama kuro tiri vanhu team in a combination combination idea kamera si si zvafana comrade dava is a good moon but vane kakuruzo traffic mshara but vada uta zvekubatsirwa satika sati vabatsira hatifata kwa magura kwa batsira futi sati ati combination ingaite chi ngaite one way traffic teta kuirana takadaro ari nani zvake but hasha ndodzana atsinhu no kana uchiti pano zvinji kati faba kune vanhu kune vanhu gadiza kuti gadite sevana vari kubva kuti kune vanhu tweta sevana vari kuita kune vanhu ava comrade manje ava gava saenda kwavasingagoro gava sa player role yavasingagoro kuti tamba asi vanenge vane chido chido vanenge vainacho vada kudzidziswofu saa ndikaona vanhu vakafana gadiriva ndipa vanhu vakafana ava vari 10 kuti comrade chef kwero tena enda nevanhu ava kubasa ya kwakafane kudoko mandipa vanhu 10 vakafane ava indiri 1 indiri 10 vakafane mutadzi how kuzvi azviri kunofamba ito hamusambo vachikira ndine kaindi amuti kubvudza wangu pinda henyu kubvudza wangu 10 vanhu vava ndipa saka unongozvata unongozvina troop basketball chechete muri vakamakatsigira kaizvi zvitori ball ibofuga it think twice akuri bomb dai basira asikwa ndipa vakafanda na baba ndiyaza pita kuti akuna asa tisha kana mimi ndinodzidzisei mara todzidzisana kumba kwete kuno kuno kubasa ko matita yakubasa vanga ndada kumunanganisa mfana yenu jerikeni ngati mutaka haiwa ndada kumunanganisa ne jerikeni ka mfana yenu aya itozi taura a jerikeni haro ndozoda isova tshakara ngira chabuda ngai mutaka haiwa taka haiwa 315 ngati 12 bodzi team ine ndova dzofamba ne team yangu kandika ndaka haiwa ndikwenda kuno ndza ngoma ndikwenda kundaka ndaka wataka haiwa ndina na ufane baba oza taka haiwa taka 700 plus for 3 hours. Ndine vanhu 5 kana 10 vakafanira. Uzamarino tokona kuti ipeta kana times 3. Imwe yese ndiye tipi. Yedu waiwa inenge iri pachi. Bhozi haaneti, haazezi, ende haana usindo hwekushaura kana kudaira kana kuimba kana kudini. Kana ngoma yake kutadza hake kudza ngoma but chido anenge anachi. Ainacho. Ndati. Chipo.